Good morning Zimbabweans. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare muri Zimbabwe kuti ndikupei ma updates ezvinhu zviri kuitika. Zvakawanda zviri kuitika. And this week kuchange kusingadyiwi rinopisa. This is the week ratichange tichisangana na comrade Nyokayemabhunu. Handiti sema Zimbabweans tiri kuti chi, what exactly am I saying here? Nyokayemabhunu extradition case yake iya yakadedzerwa kuti ichange iriko iko zvinezvi zvakatopasiswa kudhara. Ende Nyokayemabhunu ari kudzoserwa kuZimbabwe musi weFriday kureva kuti 31 July. Vana veZimbabwe vari mumugwagwa vachichimhanya vachiita vari kuita. Nyokayemabhunu anenge achitopinzwa paground achisvika ipapo. Ende vane nyaya dzakawanda dzavari vada kumusvina. Amene kana muchinge manzwisisa mastatements aripo kuti zvoni vese vari kuda kuita hanzi chi what counter revolutionary what vese vanofana kuexposwa and stuff, all those things. That is the main reason these guys yavati aiwa mukana wokuti vadzose Nyokayemabhunu. Ndo zvinhu zvandakanyatsoongorora ndikaona nene, because ngatitarisei kuti Nyokayemabhunu akapinda muSouth Africa muna 2017 achitiza nyaya dzekubva kwanga kwaita ningirigini kwanga kwaita Mugabe, kureva kuti iye anga ari pakumhanya like zvakangoitwa nana Kasukuere, ana Jonathan Moyo, ana Chivayo nerimwe timu rakasiyana siyana. Saka iye akati takundotsvagawo magreener pastures, zveuko zvatodarika, zvekare zvapfuura, zvinhu zvese zvazvinyowani. After everything azongobudikira akutaura zvaanga akutaura, ndo paakatanga kupinzwa panguva yakaoma. Iko zvinezvi vakutaura kuti tiri kumuda mukomana iyeye, pakutanga kutotaurwa nyaya dzeextradition. I mean, unongoona wega kuti these guys vakasvika pakuremerwa naye because ma-threats aya akatanga kuappear kuti zviri riwo. And the bad part of it, I don't know vakomana imimi muri mu revolution, muri mu faction group, renovite muri faction group kwa Chiwenga racho imimi munosupporta ningirigini muchitaura kuti Chiwenga this Chiwenga that. Why is it muchingoti makashanda nevanhu nguva diki makunyondorana moti ndingimutengesi ndingakanozodai so? Panondivhiringidzawo panondinetsa ipapo because yakasvika nguva yekuti ndandakunzwa vachiti Nyokayemabhunu mutengesi. Amen, zvinonetsa. Handidi kuti angangu ndinopindira nyaya dzenyu ndakuzotenga ndakuda kutora side renyaya dzenyu makuzoti nyaya dzacho dzinoda uchitaura munhu wacho ndokona kukupai 5 mazita. Inini kana ndichitaura chinhu zvangu musazondimhanyira mberi. I'm different kuna vanhu vakawanda. Ndinenge ndine umbo wezvinhu zvendinenge ndichitaura, ndokona kuyanikira vanhu panapa vachitaura kuti ndingimutengesi even though nhasi isiri nguva yekunyanyota izvozvo kana kuti isiri the right time to do that. But let me quickly go kune mamwe ma-updates ari panapa tichasangana nawo. Weekney Chivayo akudedzera kuti taakuvharisa zvema-donations kana tichinge tapedza kupa Thomas Mukanya mapfumo, mota yake, mari yekutenga imba and cash yekupefoma kune zvese zvaachanga achipefoma chievent pamuchato waJapraiser nepa birthday raWeekney Chivayo paanenge achiridza achiita zvaari kuita izvozvo. And everything is ready. Ma-instruments atoko, Chivayo akatotenga zvese. Mukanya chake chete kungouya maybe nembira dzake kana achinge ane mbira dzacho, but mbira dzacho dzakatotengwa kudhara. Everything is there. Iye chake chete kungofamba votosvika votonzi right garai apa votoridza and then vanoenjoya and then mukomana achitopuwa mari dzake achitoti yari kuita. But Weekney Chivayo ari kuredzera kuti kana tichinge tapedza kupanana izvozvo ndo kuchange kuri kugumisira kuramba ndichipa vanhu vemunyika. Hanzi nyika igutei, munongoramba muchida kungoda zvinhu zvangu everyday. So ipapo Weekney achatanga kufokasa nevanhu vekuchechi kwake chete, ndo zvinhu zvichange zviri kuda kuitika. So guys, this is actually bad news kune vanhu vanga vari kushanda 24/7 vachiti Weekney wachandoonawo ndichange ndapa next. I feel sorry for you guys. Zvadhakwa zvavharana because he felt like akapa vanhu vese vaaifanira kunge achita se achipa zvinhu. Saka hapasina kape kuti imimi muda kuramba muchida kungopuwa zvinhu. Plus inini ndinotokurudzira kuti vakomana shandai, hakuna kuda kumirira kupuwa zvinhu. Munopenga muchachekererwa muri nyaya yekuda kungopuwa zvinhu. Munomboziva kuti simba racho rekuti aite mari vari kurwana kupi?
muite musho futi imi mtoona kuti kutanga ikusenseni kuno kumazimbabweans atidi zvinhu zvakadaro, atidi unhu wakadaro. Right, ndichibva ipapo rekedza tipinde pane nyaya yatiri kuitika panapa yaBishop Kevin Nyamakanga. Vakomana mari yezanu inonaka, ndiri kuzviona. Mari yezanu, mari yeropa. Vanhu vari kachidzimwa vachiurayiwa vachiita semwe munhu ari kuchema hama dzake nzara yecheyo. Unemployment rate iri high zvekudaro, muzvipatara hamuna mishonga, vanhu vari kutofa kutoshaya mishonga chaiyo kutorapwa, and then munhu anongobudikira achidedzera kuti zvoni imimi vanhu mune zvamuri kuda kutaura musi wa31 miswa imese. Pane yakabudikira kaya ZCC, Zimbabwe Council of Churches, ichitaura kuti zvoni itai kuti vanhu vaende kureferendum, nekuti zvamakaita hazvisirizvo, hamungadzvanyirire vanhu kudaro. So Nyamakanga ndobva vapindira zvavo vaNyamakanga. By the way, unogona ngochipinda kuchurch kwa Bishop Kevin Nyamakanga, inini I respect every church, and ndinachekuita these things vandiri kutaura zvinachekuita nemaauthorities ebumweya kumachurches aya. Guys, I am not disrespecting him, I am not disrespecting your church, I am not disrespecting your spiritual father, anditi ipapo. So I want you guys to quote me wrong. Izvi ndiri kungozvitira kuti mungoziva zvinhu zviri kuitika. It's actually political side. Kupolitics uko ndokusina anonzi baba wezvegweya kana kuti zoti hakuna upastor uko, because unongochitongoya uri a human being. Even ivo vanozviziva. If you ask him very well, vakambozvambaradzwa chaizvo. ZANU-PF iyoyo vakazvamburwa pamakore adarika apa, vachizvamburirwa nyaya dzakasiyana siyana, idzozi nyaya dzemadhemo dzaida kuitika. Saka something chekuti akusi ndeko chigentleman, ngoti you are a man, yes, ubva wazongopinda ukadaro. So vari kuti chi Bishop Kevin Nyamakanga vari kuti a call for responsible Christian leadership and the pursuit of peace. Bishop Kevin Nyamakanga, founder of Intercessors Movement, Zim Director, Gatekeepers Network for Zimbabwe. As Zimbabwe approaches 31 July, I wish to express my concern regarding public messaging from certain church bodies, particularly the Zimbabwe Council of Churches ZCC and the Catholic Commission for Justice and Peace CCJP, which some members of the public may interpret as lending moral support to planned demonstrations. As church leaders, our foremost biblical responsibility to promote peace, reconciliation, dialogue, and national unity, while every citizen in his constitutional rights, it is equally important that those rights are exercised within the framework of the law and in ways that safeguard lives, property, and national stability. My concern is informed not only by principle but also by personal experience. Between June and August 2024, I engaged with the representatives of these organizations during a period when I was involved in planning demonstrations. At the time, I perceived encouragement for civic action. However, after my subsequent arrest and imprisonment on allegations related to those activities, neither I nor those who were arrested alongside me received the practical support we had hoped for from these organizations. Following my release, I also approached them for assistance, but no meaningful support was forthcoming. That experience taught me a valuable lesson. Those who encourage public action should also be willing to stand with those who bear its consequences. Christian leadership should be accompanied by pastoral care, compassion, and practical support for those affected by difficult circumstances. I also wish to respectfully state that the Zimbabwe Council of Churches and the Catholic Commission of Justice and Peace do not speak on behalf of every Christian.
Every church or every believer in Zimbabwe's Christian community is diverse, with many churches and ministries holding different perspectives on how best to contribute to national development and social justice. The Zimbabwe Intercessors Movement and the Gatekeepers Network for Zimbabwe remain committed to a different path. We believe that prayer, constructive engagement, peaceful dialogue, reconciliation, and lawful participation are the most effective means of addressing national challenges. Our conviction in the lasting transformation is achieved by building bridges rather than deepening divisions. I therefore urge all churches leaders to exercise wisdom, impartiality, and responsibility in their public communications. Let us avoid messages that could be interpreted as encouraging confrontation or actions that may expose citizens to legal or personal risk. Instead, let us provide spiritual guidance that promotes peace, hope, justice, and national healing. To the people of Zimbabwe, I appeal for calm, restraint, and respect for the rule of law. Let us continue praying for our nation, our leaders, our institutions, and one another. Zimbabwe's future will be strengthened through peace, dialogue, mutual respect, and a shared commitment to the common good. Ndio tsamba irikobuda vichibva nekuna Bishop Kevin Yavaganga vachiti nini ndakambosungwa, asi izvi maorganization zvakuda kutanga kusumudza musoro, zvakuda kutora zimhino razvo zvichifembedza zvinhu zviri kuda kuti kamusa 31 asi kuti pandakasungwa handina kumbobatsirwa bane vanhu ivava kana kuti kuwana rubatsiro rune musoro. Saka nhasi vakuda kubuda vachida kutaura ndinoona sekunge hanzi avarepresent every church. You know one thing that I like, ukaona munhu achitaura on behalf of the church, I don't have any problem with that, but akwada hangu handisi asati akunyadzogona kuita zvebuti asika handazoti kurembi jana. I think ndichatosaya kumborirowa kuitira kuti ndimunyazonge nyazobata vanhu ava because ndinotadza kunzwisisa kuti varikuda kubatwa pamweya here kana uri mweya rudzi wacho chekuti tingavabata kana kuti vada kubatwa pane tambofembedza mbijana tochitanga manje kubata tichipinda tichibudirwa chaizvo because zvimwe zvacho zvinotoda kuchibudirwa. Bishop idzi mari dzevakavana mari dzine chitema idzi. Nyaya iripo ndeyekuti ngoti ava veZCC Zimbabwe Council Churches wata vanga vari kutaura vachipa yambiro kune zvigananda, yambiro vachipa kune ZANU-PF, but Bishop ndo vari kuda kutaura manje vachiita se vachirerutsira ZANU kuti hai mimi vanhu veCivic ningini zvamutaura veZimbabwe wata dzikamai, Council of Churches wata dzikamai, hapana kana yamutaura. It's like in short varongotaura, you know, wakamboudzwa with respect kuti kwana with due respect of vanzi kwana. This is the same thing zviri kuitwa naBishop panapa. But anyway, ina hangu handidi zvangu kuti ndizoramba ndichitanga ndikupinda mune nyaya dzevanhu, but ndiri kuona umwe ari kuti zvona hanzi uri mupengo iwe, just take Chivayo course, uri kuda GD6, dzidza kuzvishandira iwe. Hanzi imbwa iwe, our constitution permits citizens the right to demonstrate peacefully unless you want to erase it by force. Nyaya yaChivayo taitaura kudhara. Anyway, mazimba garai muri updated. Tati Chivayo akutaura kuti zvoni akapedza kupa mukanya mari anobva atopera, budget yaanga akaisa yekupa vanhu yapera, saka hakusisina line up ririkoko. Ndo zvinhu zvinenge zvazvakuitika ipapapa, right? Umwe ari kutaura kuti zvoni iyo shamwari awana guys, I don't know why mamwe mashoko vanhu achizotuka fagwa. Do you know kuti inini ndinogara chitaura vanhu kuti ndofarira panoitwa debate, panoitwa nharo, panokwesherana vanhu paipai muchitaura zvakasiyana siyana, but handizode kuti muzotukana zvinyadzi. Muri vari maokuruka at the end of the day. Iwe uchiposta zvinyadzi, let me tell you something, uchaita vana because izvi zvinongoti ndakana hamba inombondiona because unofunga kuti pamwe hama dzako iwo ndana mamusha nditi havana kana nguva yekumboenda pasocial media kuzoona, but social media will never forget. Vana vako iwo zvauri kubuda uchitaura zvinyadzi, I'm not saying kuti musatukane, handinei nazvo, handasimba iroro, but kopa kukudzwa kuti pazvinyadzi apa paunotaura zvinyadzi paipai mwana wako iwo
achaona kutoona kuti baba vangu vanotaura zvinyadzi. And then the other thing, pauchaenda kune vanoita zvemavhiza veve unoziva kuti vanosikana alright, hati muchazoti zvakawanda muchazotozvodera nekufamba ngenguva paunoenda unotsvaga basa pepe undaunza maCV angu ndoda vanotanga vanotsvaga futi kuti uri munhu akaita sei. And social media yembofeka kangano inotanga kurekomenda zvese zvawaitaura uchizotaura zvinyadzi. So I think it's not fair kuti maadults titaure zvinyadzi pasocial media. Maadults we should leave nyaya dzekutaura zvinyadzi. Asi kana zviri zvekutukana like izvi zvekungojamuka ngatijamuke like this guy ari kuti nonsense man. Imagine kutoenda kuchurch kunoteera dzichitaura dziri kumberi rubbish iwe chava Zimba musadaro. Anyway kuna vazhinji vari kunamatirwa ikoko vachipora handimazviona. Saka musazonyanya kutuka zvechitendero it's up to you. Alright kwacho alright. Kutanga vanhu vasine newe ndopane ubenzi hwako. Since wakavatanga hapana kana one wavo akambouya papeji pako cause vanoziva kuti unotumwa nenzara. Zvichamanifest Bria Zimbabwe ndokutendai nekubatikira pachivhitivhiti zvakanyanya muchiuya muchinzwawo nyaya dzinenge dzichingoitika ticharamba tichingodeliver every time. Zvamanje ndoda kubva ndangoshandisa mukana unoyu since nguva dzichiripo kudai so tisataenda pane mamwe maprograms and because nhasi pachapisa panapa pachataurawo zvinhu zvakawanda. Tine nyaya dzakawanda dzatitoda kuti tinge tichizobata muzuva ranhasi. Musakanganwe kune vanhu vaya vari kuda kunge vachizopinda mune zvirongwa zvakasiyana-siyana zvatichinge tichizounza maprograms akawanda vari kuda kuzouya vachicontributa a lot of things. Please don't forget kubatikira pachivhitivhiti. Uyai taurai neni, namba dzangu munodziwana dzinobatika namba dzepachivhitivhiti. Kana usina is better kutondibvunza mucomment section kuti ndini uyawe ndoda kutaurawo pachivhitivhitiwo sezvinenge zvichingoita vamwe une nyaya iri interesting uyai. Kozoita vamwe vaya vanoda kuzvita vatoziva politics maningi vaya uyai muri ready. Because uchitaura client is more like an encyclopedia. The more you try to understand me is the more you get more confused. Tiri chingorudunura tiri kuvhurira mamwe mafairo kuti you be like ndandisingazivi kuti ungochizviziva. Inini ndinoona kuti naro dzezvinhu zvakatoitika kuhondo ma1970s kwekwe ndotokutaurira kuti aiwa gore reriya pakazoitika zvakati aiwa ndotokutaurira ndichikuvhunungurira nyaya dzese dzogosha kuti ndanga ndadziwana nguva. Saka gara uri ready kana uchinge wazvipira kuuya kunotaura nyaya dzemapolitics uya uri ready wakagadzirira because hapana patinongokusiya uchingoenda unyebera vanhu zvako ati nonyeba uyai mutaure nyaya chadzo. But thank you so much nekubatikira. Zvamanje ngatigumire panapa. Ndodobva ndangoshandisa mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa nevari kuda kuregisterwa nekuvhurirwa maFNB business accounts. Uda kuregisterwa company ovhurwa FNB business account usina permit, study permit or work permit, batai education research nepassport yako iyoyo unokwanisa kuregisterwa company uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Taura navo panhamba dzavo apo woita chinhu chinobatika. Wochiregedza kuramba uchingodzingwa nemacheni macho uchinzi uri kupedza mabasa uchinzi abahambe yakadarika nguva iyoyo. Kana wave boss hauna nguva yekunzi abahambe hauchabatanidzirwa pazvinhu zvisina basa. Saka batai education research vapedze masports newe apo.